kuri sei ikoko zvako? Kuno kuri nani zvako. Nezuro ndakataura here nyaya yekuti taswera tichitandanisana nemhondi tikatadza kuibata. Makati taurei nezuro, asi paipai nekuda kwokuti network yakanga ichikata neniwo ndandiri musango ndiri kumadziva uko, saka tasinganatsonzwanana. Hamene kuti mungatiudza kuti nezuro makafamba sei, tozodzokera pakuti vateereri tasati tavazivisa kuti ivo mai makabhiji ava vakashaya sei musi wechingani. Alright, tokana kutangira pana mai makabhiji. Mai makabhiji tiri kunzwisisa kuti zuva rakavigwa amai zvitsva pamwe chete nemwana nevamwe vavo vavaigara navo pamba pavakapondwa vari vashana. Ndo zuva rimwe chete muusiku hwacho kuroro zuva rovira pakapondwa amai makabhiji, ndizvo handiti? Zviri kufamba sei kanzela Makomborero mutirori? Zviri kudaro kuti musote chiviga vamwe ka. Mhondi inobva yanoita pamwe futi. Saka mukomana ari kufungidzirwa nemapurisa that 100%. Tane chokwadi chekuti ndiye ari kuita izvozvo. Iye enimo zvitsva. Ichokwadi. Alright. Chiri kuita kuti mufungidzire kuti ndienimo ari kutsvagwa nemapurisa ari pa100. Akanzi izvo zvekare nakomishina kana pane anenge amuwana vari kuzomupa reward. Muri kufungidzira sei mimi? Pane matraces here anoratidza kuti munhu mumwe chete? Zvakaitika pamba paaigara. Pakaenda mapurisa ipapo iye havana kumuona. Zvimwe zvezvinhu zvakawa zviri mumafoti emapurisa pake zvinosanganisa foto ekubikira nekasolar panel kasmall solar panel pakanorepa pafam 88 pafam 98 pamatema mwana waakatora wepachishanu musikana ane makore 14 patakamuona ipapo tichimutsvaga akatiza akakwanisa kusiya pfumo rake nesolar panel yaiya iri mupikiri memupurisa anonzi assistant inspector Chibururu. Kanonzi Tinashe Chibururu ane mapix iwayo mupurisa. Saka takatokonfirma akatondoratidza kuti uri kuona kandiye munhu wedi. Saka nezuro takatadza kumbata asi munhu wekutamba naye indimba ende rinomhanya. Saka mutadza kumbata. Saka usiku hwacho akabva aenda munhu wamumuseka village maanga achimbogara pesa. Akasangana nevakomana vanhu havasi kuvara, akabva asangana nevakomana patrol akavatiza akatotanga kutodaidzira akati ndanzwa kuti muri kunditsvaga nomuseka makapusa hamungofi makandibata manje ndaunozviuraya ndega chiara zvimastatement zvekuti vanhu musavesete mungofungidzira kuti hanebva kunozviuraya mupere simba. Mupere simba ndo same statement raiudza mwana waairepa aimudza kuti haisi mai takawanda hambofa wakatibata. So kurati zvekuwanda sezvi ndiye anenge achichitaura but handifungi kuti vanhu vakawanda ndiye ari one. Mwana uyu tisati taenda kune gogo makabhiji inyaya itsva yakabuda nezuro. Akamutora sei? Akasvika pamba vabereki vacho vanoraramawo nekungwavha vanga vaendawo maricho ndokusiya musikana iyeye ane makore 14 netumwe tuvana tudiki. Akasvika ipapo ndobva aita semunhu ari kukumbira foja. Zvikadza foja ndemutsvaka kubound. So kubound ikoko akabva noona tumatangi rope tumadraw tunosungisa foja akabva totora mbaisa muhomwe. Ndobva adzoka asvika zvikanzi ndo paakabva aronga zvokubata mwana iyeye akabva amutakura. Hanzi tuvana tauda kuchema tikatoda kuendawo nasiidzi kanzi sarai hanzi bva tukandira majoli. Ari mukatira kuno ndikubaya achivaratidza zipfumo ranga akabata. Uye musikana bauza ukangochema kutokuuraya izvozvi. Hanzi akabva iswa draw muhuro. Akaiswa draw muhuro. Rimwe mbasungwa maoko ari kumusana. Ndivatanga kutomutinha akadaro. Munhu akatanga kumuona musikana uyu munhu aitotanda mapfeni. Iye akaona munhu akusimuka achitiza. Iye semunhu anoziva kuti anenge achitsvagwa. Pakangoona munhu haana kumirira kunhonga zvinhu zvake akangofunga kutiza neupenyu hwake. Saka akasiya pfumo, solar panel nekapoto. Mwana uyu anga atori mabereki mazvarirwo akaitwa haana chaanga akapfeka. Ende hembe dzake hadzina kutoonekwa ipapo. Kusaziva kuti hembe kwakamutangira ndokakasara hembe kana kuti anadzo mubhegi rake unoti akakwanisa kutiza nechisaga chaanga akabata mukoma. Takuti mirire mapurisa nemapurisa akasara kusvika.
mapurisa anga uri munzvimbo. Saka pfuura henyu mberi. Ndo akabva atitiza mukomana, ndopatakatanga kutreka. Chatombopinda mutreki ngoti makomo acho akanyanya, mountainous area zvokuti inonetsa. Munhu macho anenge achigara, hamugari uri munhu ari normal, munotyisa. Nezuro pataitaura usiku ndainzwa imbwa dzichihukura dzemapurisa. Dziri kuitadza here kuti dzigone kuronda hwema hwake? Ipapo mukoma Sly handidi kukuvanzirai. Handina chandakaona kana hope yekuti imbwa ingagona kubata mhondi. Because taitosvika patrack, hazvina zvadzaita. Handisi kuti dzakanga dzaneta here kana kuti chii. Hadzina zvadzaigona kuita. Vakomana vacho vatovaridzi vembwa wanyatsoona kuti ava vanhu vaneta. Vanhu vakanga vaneta nokuti vakauya uri usiku wapondwa mai makabichi. Usiku ihwo padaidzirwa vamhanya. So abasikata yaka tapedyo kubata mhondi iyoyo, munhu wese anga aneta kudi kuiperai. Saka imbwa ini ndakatombofamba nadzo, ndakapedza totorasiya vakomana vembwa. Isusu patakazovhuruvutsa mukomana, haiwa vanga vatosara mumakwamhene kuti vanga vari papi. Communication yaineta futi. Isusu zvetaiyedza kushandisa maover because inini vanhu vandaifamba navo takanga tiri 3 groups, tatine maover ataishandisa. So achingotiza ka less than 15 minutes akabva atoonekwa achimhanya atori nedistance yavo nekwatatirika zvatoda mudhudhudhu kuti mutevere ikoko. Saka takatora nguva kusvika kunzvimbo iyoyo. Zvino kuti patakatosvika ikoko iye haanga atoenda plus kwakabva kwazodoka. Ndonga takatanga kutaura tese iye so paitone convoy yemota dzemapurisa dzaitosvika kuma 4-5. Because ndakabva ndatongofonera kudepot, mota dzikatumirwa faster. Ndakatoungana mai takatarisa gomo chatodii. Apa vamwe vanhu vanga vatomhanya mugomo iroro. Saka iye anoratidza kuti haana kuzomira mugomo imomo. Ndopa akabva aenda kumuseka kwaarara achishupa usiku hwanhasi. Anga achitodaidzira kuti mundigoni imimi. Asi hapana waakuvadza here usiku hwanhasi? Hapana, anga achitiza apfumo rake takatora. Kana ane zvimwe zvomba mheni pamwe akatotsvage zvimwe. Iro pfumo iro ndoranga rine simba rake. Kuti kudaro? Ndorakauraya vanhu 5. Kana mukaroona pfumo racho munongoseka. Zvaa zvokuti munhu unorara zvako kudhuze newindo rakashamba. Pfumo iroro ringatoda kuvara kusvika pa2 meters. Very sharp. Mutitumiro picture yaro kana muinaro kansera mutirori? Ndikumbira mapurisa vandipe kana asi ndovachetera vanondikandira ndokutumira. Mwana uye makakwanisa kumbokurukurawo naye here imimi personally kunze kwemapurisa? Mukanewo ndakaushayiwa asi ndaiteerera. Ndine mazwi mashoma ndakateerera. Musikana ari kuti zvaifamba sei? Kubva na9 tinonzwa muchitaura mune imwe audio muchiti kubva na9 makuseni kusvika na1 masikati achibhinyiwa chete. Ndo zvaaitaura. Hanzi akatanga kundiisa chimuti. Akatanga kundiisa chimuti. Aisa chimuti ndobatanga kuchizoita zvaaita izvozvo. Aitaura kuti achichema, hama ibuda musodzi, zvinorwadza zviri kuitika ningirini. Munhu wacho zvinorwadza. Munhu iyeyu atitira chisionekwe. Mweyaiwa mugara. Tinonzwa kuti vatseki vake mai nababa vake vakangokurawo neunhu hwakafanana naihoho hwokuti vaingangaurana neutsinye. Imwe nguva anogona kunge vaitombourayawo futi. Saka zvakangoendawo futi kumwana. Asi uyu manje simba racho aiamboma. Anoratidza kuti simba raanoratidza kutamba matidziro akatiita zviitwe nemunhu nje. Asi munhu wekutamba naye ibhinya. Tichiri panyaya iyoyo yekuponda vanhu 5 vekwazvitsva, vakatanga kusvika vanhu pane vakaona mukomana wamaizvitsva akazoshaya uya ari kuti vakauya vari 3. Tingati matraces amuri kuona ari kuratidza kuti vanhu vakawanda here vari kufamba naanimal zvitsva? Kana mukanzwa ndichitaura vanhu tinonoisa confusion kazhinji vanhu kana tichitsanangura zvinhu tinofanira kunge tichiziva nekuti kana pane munhu akaona kuti vatatuka iye munhu anokwanisa kunge achititaurira kuti ichokwadi. Zvevanhu vanozonzwa vachitaura kuti vakanga vari vatatuka hainangu handivimbi nazvo. Muaudio ese andaiteerera hakuna akaona vanhu 3. Mukomana akashaya tendai
zvitsva uya ari kunzi paaitakurwa achienda kuchipatara asati afa akataura kuti vanhu vatiponda isusu tiri 5 vanhu vanga vari 3. ndo pakamabudira yakaita nyaya yacho pamainterviews netsvakurudzo dzataitawo isusu patakasvika parufu. Izvozvo ndakakada zvinzwa, but semunhu anenge akazokurumidza kufa ini ndine mafungiro angu nokuti zvinonzi mukomana uyu akanga akatodhakwa. Anga akadhakwa ichokwadi. Akanga akadhakwa. Saka zvemunhu akadhakwa manje ka. Ende wakanga uri usiku. Akakwanisa kuona sei nhamba yevanhu. Ini hangu ipapo handidi kupapo kana. Ndizvozvo chaizvo. But manzwisiro andoita tingadai takatomboonawo vanhu vatatu ivava kana patakamumhanyisa kana pakaswera achirepa izvo zvekuti tiri 3 akatozvitaura. Ndinoona kunge statement matauriro ake iye ekurasisa ekuti ekurasisa ndakatoona sematauriro ake anoita zvichireva kuti paakanga nezuraita kuti muchandowana mukuwana chitunha changu ndakunozviuraya handiti zvinhu zvaanenge achitaura iye zvekuti zvinoona kutonza zvakunzi hazvitsva kuoneka akazviuraya nokuti ndo zvaakataura munhu ane ugandanga ari kuita umundu hwake akachenjera munhu akachenjera. Tidzokere pana Mai Makhabhiji. Amai Makhabhiji vakapondwawo sei? Tiri kunzwa kuti vanhu vakasvika ipapo ropa richiri nyoro. Ichokwadi. Mai Makhabhiji vane hanzvadzi dzavo mbiri dzinogara pakasiyana. Saka vakanga vari kune imwe hanzvadzi yavo diki. Asi vaifana kuzonorara kuhanzvadzi yavo hombe. Ndofunga nekuda kwema-sleeping pattern dzimba. Dzinenge dzisinganyatsoringana. Saka vaifana kuzonorara kumba kwemukuru wacho. Saka vakatosvika nguva ichiripo zvekuti vaitsanangura iti kwakanga kuchiri kutooneka zvenguva dzingaita dzekuma6 zvekuti maitokwanisa kuona kuti auyo munhu uyo vachienda. Saka vakatofamba ipapo panogona kunge pakareba zve600 meters kana tichifungidzira. Vatosarirwa ne100 meters or more here kuti vasvike pavaenda. Ndo pavakapondwa ipapo vanoratidza kuti vakashayikwa. Ndofunga bhomero nderesimbi aino kuti ndo rakashandiswa kurova musoro kuita zvekurova zvekumhura zvezve mbozi musoro wangu wakavhukutika maziso anga akatobuda panze. Vakarohwa zhakwa musoro iyoyo kamwana handidzi kuti kakarohwa pasi kuti kakatsikwa here kaingoriwo ndokatanga kuona kari pedyo nerodhi. Iye akazoedza kuvazvuvira musango ndo zvakaitika. Apa mungakonfirm here kuti ivo Mai Makhabhiji vanogara muwadhi chii mumusha upi? Mai Makhabhiji vanga vachigara muGuruve Growth Point. Guruve Growth Point handizvo zvemawadhi zvingashanda here asi ine mawadhiwo zvakare inoshira wadhi 5 ne6. Saka vanga vachiloja vanga vachigara seloja muGuruve Growth Point asi vane murume wavo akatouya kuno kuGuruve kuzoitawo maricho kunoitwa zvichikorokoza izvi. Anoshanda sadhirila kumamaini, anoshanda kumamaini. Saka kunoku ava vakomana ihanzvadzi dzavo ukama hwavo hunosanganiswa naamai ivo amai vo vakambororwa kune imwe mhuri ndokuzouya vachirorwa mana Nyamaka. Idzi hanzvadzi dzinonoshandisa masene nekuti Nyamaka but vanoshandisa kuti Bhuma ichigovanyika. Alright. Saka kwavanogara chaiko handinyatsokuziva kuti unonzi musha wavo ndeupi sevanhu vaitolojawo. Tingati here ndiye tichitaura suspect yedu yeAnimore zvitsva kuti ndiye zvekare here akarova kwachipangura kwamaine vana vavira. Iyoyo Nyaka secondary school kunotori nebhomo raanga achigara futi ikoko akaita nyaya dzake anga achihwanda ikoko zvekuti ndine chokwadi chekuti ndiye. Saka tine dzimwe nyaya dzakatanga kumashuroko anonzi aimbogara mugomo remapeta kunonzi kuNyamangore kune nzvimbo yake futi yaanogara futi musango.
Alright, kansela, ndisingatore nguva yenyu tichienda kumberi. Urongwa hwekuvigwa kwamai Makhabhiji hwakamira sei, tichida kunzwawo zvekare kuti kutakurwa kwavakaitwa vakatakurwa vachibva pamba vachienda kuGuruve mochwari here, kana kuti vakanga vachiendeswa kupostmortem kuParirenyatwa kuHarare. Zvakamira sei pari zvino? Ipapo takazara asi vachitakurwa takanzi takutakura mutumbi for postmortem, zvichireva kuti rwendo rwavo runogona kuva rwekuparirenyatwa nekuti iko zvinezvi mapurisa hachanonoki. Zvinhu zvakatariswa nenyika yese zvekuti zvakungozivikanwa iko zvinhu hazvichanonoki, nditofungidzira kuti vanogona kuvaenda kuparirenyatwa. Zvekuti vangavigwe zvanhasi here patiri kutaura panapa nhasi uri musi weSaturday nhasi handiti, kana kuti mangwana? Zvanhasi kwete. Zvanhasi kwete. Tingatotarisire mberi. Mangwana zvichienda kumberi. Ndinogona kuzokubata manheru ndawana zvizere. Naika. Vanhu vane kushora kwavari kuita kumapurisa. Imunoti kudii nemashoko evanhu kuti vari kunonoka kubata munhu ari kuramba achikonzeresa munharaunda yeGuruve? Ndingati kumashure kweseko mapurisa vaitsvaga munhu wavasi kuziva kana kuona zvinonetsa. Vaingotsvaga mhondi chete, urongotsvaga mhondi. Ndosaka michizoona kuti paizosungwa chero munhu ari kudyawo mango zvake onzi ropa, kuti munhu ari kuMarabhu ari kubhinuko obva anzi vanga chinopa zvikafu mabhinya, inyaya yekuti vanhu havakwanisi kuziva kuti ndiani ari kuita izvozvo. Iko zvinota nechokwadi chekuti tikabatirwa mukomano umhondi wapera. Naika. Ndo mafungiro angu. Mapurisa ini handina pandiri kushora mapurisa. Mapurisa ndiri kushanda nawo zvakanaka. Tiri kushanda nemapurisa zvakanaka. Ndikabata Despo, zvaanondiudza Despo ndo zvatiri kutoita. Ndakutotumira vakomana muri papi, rambai muri panetwork, vakomana vanosvika mai manje, vakomana vanosvika. Totovapa information yavanogutsikana nayo, totoita action. Handina pandiri kushora mapurisa. Nekuti nezuro ndiri kutarira kuti vakanga vaneta. Vapondwa mai Makhabhiji vakatouya mapurisa. Nemadepartment avo akasiyana-siyana. Nevakomana vachishingisa vakomana isusu takatombobata imwe mhondi yakanga yanetsa akaurira 25 tikadii. Isusu tatouya tinogara musango vakomana. Mukomana wedu tichamubata chete. Handiti. Ende takatozviona nezuro takatosvika very close nemukomana. Izvozvi vari tikurondana naye apa munyengoto handisati ndabatana navo. Tiri kupotsana nhare kureva kuti vanhu vari musango. Saka pamwe pacho pane pasina network. But mapurisa ari kushanda, handidi kukunyeperai. Izvozvi ndine imwe audio nemwe gurupu randakatuka munhu aitondiwanzira kuti MP nekansera vakangonyarara. But inini handina incident yaitika muwadhi yandisina kuatenda. Ende nechitoshandawo kutotsvaga mhondi dzacho. Ina handisi mupurisa but nechitoriwo musango chitodididi. Chichitotirawo kutomhanyawo panomhanyiswa munhu. Vasi mumwe munhu ndo panondiudza kuti izvi vanhu vakapfeka maoko, hurumende yacho hapana zvaikuita. Matauriro evanhu. Isusu zvedu hatingazvitevedzeri. Tazvijaira. Vanhu vanongotaurawo mafungiro avo. Ende vanhu vanenge vasipa, vanhu vanenge vari kure, vasingagoni kusvika paclose information. Saka havagoni. Uye vanhu vari kungotumira ivo vasina chavari kuita, vangori kungoburitsa mashoko chete ekuti tsvagai vasingauyewo kuzobatsira kutsvaga. Ende ichokwadi ndo vamwe vanhu vari kutaura zvekuti mhondi dzakabva Mozambique dzakatemwa nen'anga ADT, ndo vamwe vanhu vanenge vachifambisa mashoko ekunyepa musocial media. Pana businessmen akatenderera mungajekesa here nyaya iyoyo yekuti pana businessmen akatenderera musocial media achinzi ndiye ainzi mbavha ningirikini bhinya asi akambotorwa akanga akasungwa nemapurisa. Nyaya iyoyo yakamira sei? Uchokwadi hwayo huri pakuti kudii? Ndoda kukutaurirai ipapo tisingajengi chokwadi, ndichitaura zvandoziva. Ini ndichizviona pasocial media ainzi akanga ane nzeve. Hatizivi kuti nzeve dzedu dziri normal here kana dzimwe nzeve dzinowanika kwakavanzika dzaitaurwa. Handizivi nzeve dzacho, asi nzeve idzodzo hadzina kuonekwa. Paitaurwa zve5 maplate esadza. Ma5 plate acho esadza haasi kuonekwa sehumbowo. Makula box nemasirinji hazvisi kuonekwa sehumbowo. Zviri kutaurwa musocial media. Chinhu chiri kuonekwa sehumbowo ikatsapo kembanje. Mbanje yerudzi rwesikange. Nebanga, kwete banga kachibanga. Munhu wakanga anaye, munhu asitorinawo musha chigunduru, anorarama nekunotora zvinhu
kumabhini zvanofungidzira kuti anogona kuchitengesa zvimakeni zvemadhiragoni zvinenge zvemabhatiri zvinoraswa kudumping site. Tinoziva kana muHarare kuti dumping site ndokunosvitirwa mbanje. Businessman munhu anosvita mbanje. Kana ane mhosva yake ndeyekusvita mbanje. Izvi zvekubhinya izvi kaizvi hazvikwani apa pakuti pambanje nebanga rakaonekwa. Vanhu vari kurwadziwa vari kuuza mabhinya anofanira kurumidza kubatwa. Ende vanhu vakanobata vanhu vanobatsira mapurisa edu mapotikona maneighborhood akatadza kushanda basa nemazvo. Ndaanchida kuti vauye pasocial media vatsanangure zvinhu zvavakaona kumunhu iye vamusunungure. Vakarovesa munhu pasina. Isu tiri kuziva bhinya, handidi kukunyeperai. Tiri kutsvaga bhinya ratiri kuziva munhu atine umbo hwokuuraya kwaari kuita vanhu. Vanhu ngavamire kutenderedza mashoko emanyepo musocial media mune zvinhu zvisingabatiki zvavasina chokwadi nazvo. Iye munhu iyeye inini kwandiri haana mhosva. Aiwa tinotenda tichipa chenjedzo kuvanhu vemunharaunda yemuGuruve nedzimwe nzvimbo dzakapoteredza Guruve semunhu ari on the run, mungapewo vanhu chimiro chake here chekuti kana vanhu vakange vamuona semunhu akamboona pikicha yake kuti munhu akamira sei kuitira kuti vanhu vagokwanisa kumubata kana kuti iye zvinezvi akapedzisira kuonekwa akapfeka hembe yakaita sei? Chokwadi chekutanga ndoda kuti vanhu vazive kuti mufananidzo wekutenderedzwa iyoyo hauna kunyatsojeka. Mukomana uyu ane fesi refu, fesi yake yakati rebei, tata iri kuita seyakakomboreswa so iri kuita seround face. Vanhu vanotomuziva vari kutononoka kuziva kuti hazvisho uyu munhu ndiye, but ko fesi yake yakaita sei kudai nokuti iye fesi yake irefu. Ndo chekutanga ichocho. Vanhu vanogona kunonoka kumuziva. Iye munhu wokuti kana achifamba ukamuona masikati apa haasvinudzi musoro, anofamba akatarisa pasi, anofamba akachiga uso. Izvo zvoda kucherechedzwa. Nezuva pakati tiza anga akapfeka chikabudura chekaki. Zvatakatadza kunyatsoona kuti itrauzi rakachekwa here kana kuti zimakaki dzinopfekwa nevakomana mazuva anezi. Asi chitirikota. Ugu anga netop yelight blue. Yaita kunge light blue like. Kumusoro chipfeko changa chiri kumusoro chakaita kunge chelight blue. Asi munhu iye indimba, munhu murefu. Munhu akapedzisira kuve nekontakti naye watiri kuziva musikana waakabata chibharo. Musikana uyu anotaura here kuti akadura here zvekuti ndiye akauraya vanhu 5 ava kana nevamwewo? Akati hanzi isu 3 tinouraya. Zvekuti haana kutaura kuti akambouraya kupi. Asi akati hanzi isusu tinouraya 3. Semunhu akupenga pavanenge achitoona vari 3 nemweya iri kudaro zvinoitika. Anogona kunge achitoona vari 3 ari 1 zvake. Saka kuziva kwenyu kansela Makomborero Mutirori, mwanasikana uyo ari kuwana rubatsiro rwakaita sei? Nezuro takanga tichidzingira nembiri. Mwana aifanira kuti abatsiriko. Mhondi yanga iri padhuze. Tafanira kutambisa mhondi tiibate. So isakamanyira kunobata mhondi. Inguva pfupi chete yekuti mwana akanga achitsanangura zvaaitwa yandakawana, asi aitove maoko emapurisa. So ndine chokwadi chekuti mwana akabatsirika. Nekuti patakaparadzana manheru remapurisa vanga vakatomutakura, vanga vatobva naye kwakaitikira tsaona. Akatatari kune imwe nzvimbo nekuti at the same time vane mwana arepo, at the same time varoda kubata bhinya. Saka vakanga vanaye mumota. Akanga ane mumwe mupurisa wechidzimai wakanga ari naye. Aiwa, tinotarisira kuti kana ari mumaoko emapurisa vanoziva zvokuita naye, zvakafanana nekuti awanewo counseling nekunodrenwa hurume sekuziva kwatinoita nekuzotestwa kuona kuti haana kusiyirwa here zvirwere nebhinya iri, because pamwe zviri kutarisa kuti pese vanhu vaari kuuraya ari kutanga abhinya pamwe. Ndizvo zvochaizvo. Haina munhu akaona pachibatsirika, because chakandipa kuti ndore tsitsi dziripo amedhemi vakabudisa musoro. Naika zvinorwadza zvakaitwa mwana uyu. Tinotarisira kuti anofanira kuzowana rubatsiro rwakakura kupfuura zvatingafungidzira isusu vanhu kuti awane chimwe chinhu chingaita kuti akanganwe, nekuti akanga atosvikawo padhuze nerufu pakasvika vamwe vanhu vese vatiri kuona zvaitika, vanosvika 13 mumazuva masvondo 3 munharaunda yeGuruve. Mwari ngaakudzwe. Ndakaona nyasha huru
kuti makudo anotandaniswa oenda kune munhu atarisana norufu kudaro ende aitozoguma amuuraya. Ndine chokwadi chekuti ndozvaakaita mwana ari kushaika akashaika uko kajeta uko. Ndine chokwadi kuti ndozvakatoitika kumwana iyeye. Handiti ende hapana kana trace yati yawanikwa yemwanasikana akashaika yeye? Hapana. Ndiri panyaya iyoyo ndachida kuti ndikuzive kuti mwanasikana uyu watotaura nezvaakakaribwa ari kutotaura kuti akanditizo tichanoora nhasi tichanorara mugomo rinonzi Chisungwa. Asi iwewe toda kuti tiende tichitora chikafu pamashops paStatland panoti matashop tiripo but iwo ndouchanoka door wobva wataura kuti ndiri kuenda kumba asi ndoda kuti munditengeserewo. Hanzi iwo paanongovhura door ini ndobva ndatoataka vanhu totora chikafu tonorara mugomo. Ndo mamwe mazuva akataura izvozvo kumapurisa zviriko aitotaura mwana akateerwa nevanhu vakawanda. Ichokwadi. Aiwa, tinotenda. Mungachizivisa vatariri vepaSly Media TV kuti imimi munoitwa makomborero mutirori, muri kansela wearea ipi kuGuruve? Alright. Makomborero mutirori ndo zita rangu. Ndiri kansela weWard 3. Asi ndinogara kuma small scale farms muNyakapupu. Munova ndimo muri kugara Monti. Zvinezvi tinenge tichida kuswedera pedyo kuita basa iri munhu mumwe chete anova akatenderedzwa nemapurisa ari kushambadzwa kuti anenge amubata anogona kuwana awadi. Ndaane chokwadi chekuti mukomana ndiye ari kuita izvozvo. Nezuro takasvika pedyo naye tikaona maevidence ezvinhu zvakaonekwa pamba pake paimbogara inova imba yakazopisa pari zvino. Pane solar panel nepoto yanga neraisi nezvimwe zvezvinhu zviri mumufananidzo yakatorwa pamba pake zvaanga anazvo. Zvino saka takabva netsane chokwadi chekuti ndiye munhu watiri kudini watikutsvaga ende takamuona achibhinya mwana. Zvareva kuti naye pari zvino tane chokwadi chekuti ndobhinya iroro. So pfuma ranga rine mukomana uyu ndakatomboudza vanhu ndikati zvekurara hwindo rakashama kana kuti uchionekwa mumba pfuma ranaro rakareba zvokuti unogona kutongoatakwa kunyanga ari panze nepahwindo. Kunyanga ari panze nepahwindo. Munhu anga ane chombo chakaipisisa but chandoda kusimbisa chamomo ineZimbabwe ndechekuti tigone kubatsirana kubata bhinyani. Ngatimbomirai kushora vari kuita basa. Kana tine mazano atinawo ngativapei nekuti zviri kushungurudza munhu wese. Uyu munhu ari kutiza, munhu hatitarisiri kuti kana uri wakapinda basa rechipurisa unofanira kukurumidza kutobata munhu iweye. Munhu anobatika zvake asi munhu ari kuedza kuti anofanira napo. Munhu anoratidza kuti ane nguva achirarama muzvinhu izvi saka akatosimba pabasa rake. Ameno kansela mutirori, pane nhamba here yamunayo ingaite kuti vanhu vane vaona bhinya iri richifamba munharaunda dzavagere vagorovera runhare rwo dziri nhamba dziri pedyo nemapurisa? Tine nhamba dziri kutenderedzwa ivi. Tine nhamba dzemapurisa vari kufamba zepolisi veGuruve station dziri kunzi vanhu vafonera nhamba idzodzo. Ndinogona kuzokusenderai kana ndapedza kutaura nemi. Tinotenda nekuti handigoni kudzibata nemusoro. Aiwa, tinotenda. Aiwa, tinotenda neupdate yamati panoti yajekesa zvinhu zvakati wandei zvanga zvichingotaurwa nepasi ripo musocial media. Tinokutendai iwe nenguva yenyu uye nekumbokumisa maoperations amuri kuita kuti mutipe update iyo kuti mhuri yeZimbabwe ikwanise kunge ichiziva chokwadi yepatave nepatiri kusvika, nekuti vamwewo vari kutofamba vachoti akabatwa asi majekesa kuti munhu achiri on the run. Zvakanaka mukomba Sly, maita basa ndakaona futi chimwe chakatenderera chinzi akabatwa paConvention ndechekunyepa. Mufananidzo uripo hausi wake. Ndechekunyepa. Handisi kuziva kuti vanhu vari kuita izvozvo kuti vanhu vasiri kurwadziwa here nezviri kuitika munyika izvi. Nekuti kana uchitora mufananidzo wokunyepa wawana kupi wobva wanyora mashoko akasiyana nenyaya uri kutaura pazasi. Uchitora mufananidzo we3 years ago wobva wakusanidza nenyaya kuti vane mweya upi, kuti vari kushanda pamwe chete nevabhinyi here, nekuti handichazinzwisisi. Yes. Inhema dzitete. Naika.
aiwa tinotenda muri yeZimbabwe ndivo kansela Makomborero Mutirori vanga vachitipa update yemhondi iri kutsvagwa iyo iri kutenderera muguruve yauraya vanhu vanosvika kuma 13 pari zvino mukati menguva diki inokwana kuita iyo 3 weeks. Nekudaro vanga vachitipa update nekuclear zvimwe zvinhu zvanga zviri kutaurwa pamasocial media ari manyepo, asi chokwadi ndicho chavataura izvinezvi kuti anymore zvitsva haasati abatwa. Tinoramba chikutenda kana muine munenge muchida kudzidzisawo kana kupa kana muine zvamune masangana nazvo, tiri kukupai namba iri pascreen. Namba iyoyo ndiyo yamunofonera nekukasika kana muchinge masangana nevanhu ivavo. Spreadai kuhama dzenyu dziri muguruve chero muri kutauni, ipai munhu wese namba idzodzo kuti agare ainadzo kuitira kuti akasangana nedambudziko iroro obva angoita kuti mhondi ikurumidze kubatwa. Tikabatana pamwechete tikashandana nakansela Mutirori pamwechete nemapurisa tinokwanisa kubata mhondi yenyu. Ndonzi Sylvester Tapfumane mukoma Sly Timbiye basa pano pa Sly Media TV. Chanamba chikupai ma-updates uye tichange tiriko pachavigwa Amai Makabeji. Nokudaro subscribe nekufollowa mapages edu kuti musazorasikirwa, nekuti chatichaendera ikoko ndechekuti tirambe tichisumudza mashoko ekuti vakuru vazvizive kuti zvechokwadi zvinhu zviri kuitika paground haasi manyepo. Chatiri kuenderayo ndechekuti social media iri kutaurawo zvimwe zvekunyepa, asi kana tasvika paground tinenge tichikuratidzai chokwadi uye tiri parufu ipapo tichiita ma-interviews nevanhu. Musanyanyoteerera mashoko ezvinhu zvisina kutaurwa pa social media uye zvisiri pamachanelo anozivikanwa. Maita basa kansela, tichazenge tichitaura nemi manheru tichinzwa kuti manhasi maswera sei. Ndokutendai mukoma Sylvester, muve nezuva rakanaka. Tatenda.